Vatari ndofunga mafadzwa nechirongwa chiri pano chatine shamwari dzedu dzinorarama neurema hwakasiyana siyana. Asi nhasi tanga tiri kutaura nyaya dzekundiso, nyaya dzinofadza, nyaya dzinoita kuti upenyu huenderere mberi. Mufaro wangu kutaura zvakare kuti tine tsvarakadenga yedu yakaita mukurumbira anonzi Kuda. Kuda, ndiri kuuya kwauri, imbotiudza kuti zvakafamba sei, zvinokufambira sei. Ndiri kunyatsoona kuti paita zvetsvarakadenga. Okay, thank you very much. Ndini wacho anonzi Kuda. Kana makamboverenga mumapepa, ndakazvarwa ndisinganzwe, ndikakurawo sevamwewo vana vabereki vachindisimudzira, ndikazotanga zvekuita zvemodeling, ndichiti inini hapana chakaipa chingaita kuti ndirambe ndiri pasi. Ndakatanga kutsvaga funding ndichishayiwa, ndichikundikana ndaida kuenda kure kure nechipo changu chemodeling, asi zvaindinetsa kusvikira ndakazokwanisa kuendawo kune competition yeMiss Africa beauty contest. Ndikakwanisa kuenda ikoko ndikandoitawo matrainings nezvese, ndikakwanisa kudzidziswa how to be kuva empowered kuti ndishande nesimba. Ndakakwanisa kuita number 3 pane program iyoyo yatakaita Africa mese muno. Okay, ini ndotarisira kuti sevana vasinganzwe tese tinofanirwa kusimudzirwa tikwanise kuitawo in future. Ndikutarisira kuti kunokwanisa kusimudzirawo ndimirewo seZimbabwe, ndichallengewo vamwe vese. Tine matambudziko akawanda wanda tikatarisa kueducation, kutsvaga funding, kusimudzira awareness kuti remangwana redu rive rakajekawo. Ndinokumbirawo kuti tisimudzirewo vana vasinganzwe nevana vakaremara vese, remangwana redu rinenge rakanaka. Maita mashoko makukutu, makorokoto. Kuda wakaita zvinhu zvinodadisa, wakaita zvinhu zvakanaka. Tinenge tichiti hoyo Kuda akamirira Afrika yose. Vamwe vedu hatisati tambozviita nai mukati meupenyu hwedu, asi mwana wedu akanotimirira. Ndomboya pana amwene anodzidzisa wana madown single kubvira ari mudiki, mwanenge achigona kunyora, asi wanowadzidzisa zvokungosuka kuwacha. Ndaida kuti muwakurudzire kuti umwe anogona kunyora asiwo hawapi mukana iwoyo. Ndizvo zveikurudziro yakanaka iri kupiwa amwene nai, kuti hanzi kana tichishanda nevana vakaremara, kana vaye anonzi madown syndrome aya, ngatiregei kuvapa kabasa katinongofunga kuti izvi ndo zvavanogona chete. Izvi havangazvigonezi. Ngatiregedzei vaite zvavanokwanisa zvese. Chiregai ndimbotora mukana uno kudzoka zvakare kuchikuva. Ndakuda shoko rimwe chete ramunokanda kumusha mukoma Lincoln. Munoda kuti kudii kuvanhu vari kumusha, asi ndinoda zvakare kuti mutaure pamabasa pai, mukangopati batei mobva makanda zvamuda kukanda kumusha. Mai Chisamba, panyaya mabasa apa pane nyaya. Ndipamusana kuti isusu tiri deaf, kana tikadzidza tinonyanya kugona zvemaoko. Right? Asi kuti tiwane basa racho manje, makambani machinji anofunga kuti ndipamusana kuti communication inotinetsa. Saka zvinotinetsa kuti vatipe mabasa. Kune vashoma vedu vacho vadzidza something kuti tiwane mabasa, zvakatiomera. Makambani mazhinji anenge kufunga kuti munhu ari deaf anozivei, asi tinozivawo something. Zvatinenge tadzidza izvozvo tinotozvigonawo. Ini ndakazopinda kuhurumende after ndatambura nguva yakareba, nokuti kune vazhinji vari deaf vari kutotamburawo kuwana mabasa chero vaine maqualification acho. Saka ndikuti vanhu vari panze uko makambani weye tinokwanisawo kusenza, tipewo chance yacho yekuti tishande, muonewo tinokwanisa kuitawo production. Moda here kuti tiite zvataita kare zvongopema nai veduwe, aiwa mukore unazo chaita, tipeiwo mabasa. Ndapota tine maqualifications acho, tinokwanisa kuitawo mabasa iwayo sevamwe vanhu vese avo. Mashoko makukutu naye kurudziro. Hapana zvinorerutsa munhu sekufamba achipema. Kupema pamugwagwa izvo hatikurudzire zvachose. Munhu ngaarakidze zvaanoita sezviri kutaurwa namukoma kuti ngatidzidzei, ngatiitei mabasa. Ndanzwa kuti kuna vamwe vanotengesa, kuna vamwe vanoita zvakati. Ngatiitei chipo chatakapiwa naMwari. Mwari havana kumbokupa chipo chokukumbira. Kunyange wakaremara, kunyange usina kuremara, kukumbira chinhu chinonyadzisa. Ngatizvisiye izvozvo. Ndiri kuuya kwauri Trishela. Ndagona futi saka ndiri shasha. Izwi rauda kukanda kumusha?
Ndinoda kukanda tsumo yechirungu yekuti disability is not inability. You should afford us equal opportunities to excel just like anyone else in the future. Zvinoreva kuti urema hautadzise munhu kuita chinhu. Tinofanira isu vanorarama neurema hwakasiyana-siyana kupiwawo mikana yakafanira neavo vasina urema, nekuti tine zvipo zvatakasikwa naMwari tiinazvo zvakasiyana. Saka ndinokurudzira ruzhinji rweZimbabwe kuti ngatidananei, tibatane, tizive kuti umwe wangu akadai apa, saka ndinofanira kumunzwisisa apa, nekuti urema hunoyerekana unozokwanisa kuhuwana wazvarwa usina urema kuburikidza netsaona kana zvinhu zvakawanda. Asi tikadzidza kuva nerudo ndochekutangisisa. Ukava nerudo unokwanisa kunzwisisa mumwe wako. Ndichingoti naiwayo ndinotenda. Mashoko makuku tekurudziro nai, asi handisati ndapedza newe. Ndinoda kubvunza nekuti ndanzwa wega pachako uchitaura kuti inini ndakawanikwa, saka ndabva ndafadzwa nazvo ini. Wakawanikwa nemurume anorarama neusope sewe here kana kuti kwete? Ungade here kungotaura nokuti ndiwe wega wazvitaura nai? Kazhinji handiwanzobvunza zveupenyu hwemunhu, asi kana ataura ega ndinoda kuti pedzesa chokwadi. Aiwa, ndina kuwanikwa nemurume anorarama muusope. Kunyange zvazvo zvakambotinetsei nekuti vabereki sezvandataura havasi vose vanogamuchira, nekuti unozonzwa pakunzi ndiye wawada, wanga wadei, asi handizvo. Ngatikurudzirei imi ana amai, ndinokukurudzirai kuti munhu Mwari akatisika tose nemufananidzo wake. Ngatimbomberei murume wake maoko. Tinoda kutenda murume wake pachikamu chino kuti sarudzo yake yaakada akamira nayo. Imimi muri kutandadzana nesu. Murume wamuinayo isarudzo yenyere, mukadzi wamuinayo isarudzo yenyere. Vamwe havana mufaro nekuti vari pasarudzo dzevamwe. Kana uri pasarudzo yako unorarama nemufaro. Ndakuya kuna Florence. Metabasa Mai Chisamba, ini ndoda kuencourage society yedu kuti ngavati accept vanhu vane urema. Ngavasatange watarisa kuti akamira sei, urema hwake hwakaita sei, because munhu anototanga kukujaja achingokutarisa asati amboona njere dzaunokwanisa kuita. And then ndikukurudzirawo kuti vabereki nehama neshamwari vanoonawo vanhu vakaremara vaencouragei, nekuti kuencourage ikokoko ndokunowaitisa kuti wakwanise kuburitsa zviri mavari, but ukatarisirwa pasi munhu haukwanisi kana kuita chinhu. Saka nevabereki batsirai vana wenyu, be their motivators. Thank you. Mashoko makuku nai. Imimi manga muchitandadzana nesu madzidzei, maoneiko mukati mechirongwa chakazara neuchi, chakazara neupfumi hwekuti tizive mukati mendangariro dzedu. Ero jira kufuka kana kuwarira, kudzidza hakupere. Makasununga kutiridzira kana kutinyorera. Tinokutendai zvikuru. Tinotenda the Deaf Zimbabwe Trust vakabatana neChisamba Productions vakuunzira icho chichikuva chekuti tigone kukurukura. Toda kukutendai imimi mese muri muno, vamwe vakazvimirira, vamwe vakamirira makambani. Ndinoda kutenda vatyairi vedu vatyaira chirongwa zvakanaka, Mukoma, Lincoln, Trishela naFlorence. Tinokutendai, rambai makamira nebasa. Tinoziva kuti vanoti ngazviende kumberi, aluta continua. Zvakadi kusangana zvakare pane imwe nhapitapi yakadai. Ndini wenyu Dr. Mai Chisamba.